Basa iko ugone here kenda kuna mama kumba. Kumba ndinoenda asi anondikira tu. Ndati kumba ugone kuenda here. Ndoe. Enda nasi. Ndinotya munoona vanga ibhemba rakanditema naro. Saka makamita zvekudai ndine mavanga akawanda makorwa muchigunwe ichi. Imopi yakachokera kama. Ndakatomborarama nemahewu ndisingagona ndakudya nebhemba rakandicheka naro. Saka okay. Visa jacket. Watch yakwe. Alright, ndazvinzwa. Kumba uri pa safe side here zvino. Pakandisiya ndopandinogara. Uripo. Hapana munhu anokangasa usiku. Paari kuti hanzi ndairamba kuvhura door kwanga kuri kutya but aitopasa upinda. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. For Victor, watch. Yanwa. Kagogo, next time ukauya panapa usina kutora mukadzi mudare muno vatatu kudzinga. Vosi vakadzi vari kutambudzika. Ndipetone Clem. Batterizza desse. Anzi. Mama mubvunze. Mubvunze murume wako. Chirega rama kurosa mauti kanganisa. Bvunzai murume mama. Taurisa tichinzwa iso. Muchiri kundida here baba Kimbani. Baba Akimbi taura. Ndiri kugara kupi naye mai Kimbi? Inini ndirikumba iye ndiye akabuda akasiya ndipisira shinhu. Saka chimubvunza kuti ko saka ndogara kusvika rini usiku naye baba Akimbi? Saka ndinogara kusvika rini usiku. Sezvaraimbofa. Singapinde mumba sandelo dacho kana dzadzikira ndo ana sekuru wangu kugadziriswa sija takambatwa pamashoro. Alright, ana sekuru vakambouya pamberi pana sekuru wakadaira kuti mukadzi andichada ukatondiramba sekuru vakatitora mudzimai wako negukuro rako muende kuate zvaakakusiya kukuru ukati ehoi ndozvo wakapedzera kutaura nei. Mana ingurwa. Yeshingonisa basaiti. Taura dia. Sekuru wakavashedza muviri wangu ukati mudzimai handichada. Sekuru vakadaira kuti ozva wata uchada mudzimai tora mudzimai wako negukuro unopa kuate zvaravako. Mangwana acho ndakabva kubasa ndikasvika pasina munhu warongedza zvinhu waenda ndikatarisa majaketi andoti wandopfeka kuendesa kubasa ukasiya wapisa pawakatanga kupisa ndikatoti baba Kimba usapise majaketi ukati ndinakatenga ndikanyarara. Saka uri kupi naye mai Kimba? Ndiripo pamba paakandisiya. Ndokupi kwaakakusiya? Kubindura kuchiwaridzi. Iye anogara kupi? Arikugara mumba kwana sekuru kugara kaya. Sekuru wake ndiani vasekuru wake pakita sei? Hanzvadzi yamai vake. Ari kupi? Chedza sekuru. Nombo. Nasa haipere. Uyai next court uyana sekuru. Taura. Ina sugara mubasekuru. Ugara. Ineni kugara basa. Asi uyana sekuru.
Basa ikoko haugone here kuenda kuna mama kumba. Kumba ndinoenda asi anondikira. Ndati kumba haugone kuenda here. Ndoe. Enda nasi. Mubate kuti mama ande kumba. Iwoje. Visa jacket. Visa jacket uti wakapisa mama. Nyaya yefuma nasa atitongo neya next court. Kawachika kakanaka vise tikaone nipo kapfekawo. Ipa mama ikimbi wapfeke jacket. Pfeka. Noti mama akatsva. Right, waya nani maikimbi? Tete na mama na tete. Right, nasu urikuenda na tete na tete chete wasvinzwa. Ukuenda na tete ndo mama akwira no basi na yeye. Mari yashandisa baba na amai. Intosangana MC wa 20 anodzoka nayo. Tokutonga MC wa 21. Tomboona kuti unogara sei. Ndokumbira ndichiti tera ndoudza ndotaura kuti zvese. Usakumbidza kuti kana muchirara nevarume kana zvisina kuita zvakanaka munoramba muchimwa mapiritsi wazvinzwa. Unoita mimba ukatambudzika mwana. Kudza mwana upe fona kisunga kifoni. Taura. Ndinotya munoona vanga ibhemba rakanditema naro saka makamuita zvekumudai ndine mavanga akawanda roko rwangu Chigunwe ichi imopi yakatyokera apa ndikatomborarama nemaheu ndisingagondana kudya nebhemba rakandicheka naro saka okay. Visa jacket. Watch yakwe. Alright, ndazvinzwa. Kumba uri pa safe side here zvino? Pakandisiya ndopandinogara. Uripo? Hapana munhu anokangasa usiku? Paari kuti hanzi ndairamba uvhura door kwanga kuri kutya but aitobasa upinda. Okay. Alright, unogara kupi? Chiwaridzo. Kana waenda kuchiwaridzo naika? Pane sabu yemapurisa irimo muchiwaridzo unoziva iri padhuze so. Ukasvikapo undifone nitaure nemukuru wemapurisa. Umbochengetwa kusvika musi wa 21. Kana auya kumba achita noise, kana auya achida kukumbira kuvhura door zvakanaka, muvhurire. Kana waona zvisingaite usamanikidza kuna story yomweya. Unodzoka kudare kwa mambo. Iwe tomboona unhu hwako kubva nhasi zvichienda mberi kuti wakarongeka here asi uyana sekuru vako. Famba zvakanaka. Ndinogamuchira. Taura. No, chinja maitiro haasi kukudzinga. Ukataura zvakanaka. Ende ndoda kuti kana uda kuenda kuende nhasi. Wazvinzwa? Namba dzangu puwa dzese ndine manamba 3 iri kunetsa mhino zvaikaita inenge yakapwanywa nevana. Iri kunetsa kuona. Puwa namba dzangu dzebhadhi nedzeneti 1 ndine mabhadhi 2 neneti 1 imwe chete. Unondifonera wakumba wasvika mumba nhasi manheru. Ma 67 fona ndenda free. Wanzwa kuti ndava mumba nditaure nei. Iwe ndiwe puwa namba dzangu. Ndotaura newe na iye tigadzire musha. Asi chakaipa ndechekuti paukaisaranga nezuro apakangano. Mutu unotemwa ukangano asi anotema ndase anokanganwa. Idai vanhu vanhu sevadira munovaita. Unoti haisi nyore unokuti anokuvhurira bhuruko uchiona sezvomukati asi nhasi unomona munhu asina basa. Timukoshesa. Enda kuita izvozvo. Ndifonde namba dzangu unopuwa panza. Puwa uyu ari kukutanga opuwa dzese. Enda opuwa panza. Iwewe wakasununguka ndinogamuchira nyaya ndinokuona. Famba. Vabereki vemwana munouya uyai makasununguka musati. Ndobasa rangu. Musati zvinopera. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.